Hi guys, welcome to our channel TV Fast TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera pasocial media. Peels otanga kutuka Kae Clips guys. Kae Clips mufesu yakaimba ngoma yekuti dzoka utore juice rako rawakakanganwa, of which we know kuti yakamboita hit song yake. I'm sure yakatosvika kunana 1 million views. Saka Peels anyora pa Twitter pake akanyora kuti voice haro but Clips ane face yesungura. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana-siyana, varipo vadedzera kuti shots fired, vamwe vakadedzera kuti face yesungura iyoyo ndiyo yakatoita kuti aite mahit songs. Iwewe une 45 albums no hit, ndozvataurwa nevamwe vanhu. Vamwe vakadedzera kuti tikukumbo, vamwe vakadedzera kuti you are still angry for the future, of which musakanganwa kuti Kae Clips akaramba kuita feature nemuFirst uyu anonzi Peels. Saka Peels anenge achiri kurwadziwa, ndozvitaurwa nevanhu kuti uchiri kurwadziwa nekuti wakanyimwa feature kuti muimbe mese. Vamwe vakauya vakati you are not on the same level nemuFirst uyu pamusic, gara pasi anokumamisa. Vamwe vakati tazvinzwa mwana waHoly 10. Vamwe vakati ingwani iwewe kuimba hako asi une face yability, hanzi kuimba hako face haugoni kuimba une face yability. Vamwe vati iwewe you should try building, maybe you took the wrong career. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana-siyana. Vamwe vati says a guy tukumbo kunge huku ine AIDS, ndio zvataurwa nevanhu. Vanhu vataura zvakawanda. Vamwe vati uchiri kuchemera feature, vamwe vati tukumbo twako etu ndio tokutamba zvigure, ndetokutamba ngoma dzezvigure. Saka siyana na Kae Clips. Vamwe vakati but he is still better than you, iye Kae Clips wacho wari kutuka. Saka ndo nyaya iripo guys. Vanhu vakadedzera kuti but still hauna mahits manje. Iye nengoma yake 1 yedzoka utore juice rako inosanganisa masongs ako ari 45. Ndo nyaya yangataura nayo guys. Kae Clips anga akutukwa asi vanhu vamira naye. Thank you so much, don't forget to subscribe.